mananganowira kusina hari ende mandibhowa makusenga isenyama ita so ndakubhowa ndaita sei tonoita kubasa zvezvo moti zvine musoro zvezvo iwe izvizvi ndatadza papi ona ndakufonera mai mwana ndapromotwa handisari mushandi handichamushande je ndavasupervisor imagine inzwa hausi kufara here ndichifarirei imi munzi chuza kuti kuda kuita supervisor kana kuti manager wakusarudza kuti andizoda kuita supervisor saka iwe uri unosarudza kuti chii manager ka hauzivi iwe ona manager inzwa manager kanzwi kadikitiki supervisor ovasechi supervisor kuti manzwi akareba sei iroro rine manzwi madiki iroro ndobasa riri pamusoro pasupervisor unonyepa inzwa inini ndichishanda ndichiri mugreen shade mene unzwa supervisor yako ndirondudza kuti mapedza basa iri moita iri mapedza basa iri moita iri manager anambobvira newe undudza basa iri ronzwa iye ndatora basa rasupervisor iro ani supervisor aiwa achindiudza basa ndiite basa iye ndatora basa iro ndinda supervisor ka ndakuudza vanhu kuti waite basa riyera ndaimboudzwa wanditi alright uyo anga ari supervisor achi ndikutodakirwa hachafefuta akandudza zvikuita ndia manager manje manager ndiye anenge achitokuudzai zvekuita iyeyo aiwa hauyi kumunda kachitaura kana kuenda mugreen shade meme ndiye anenge achikuudza kuti this time